45 years later, into our supposed independence, only a tiny minority of Uganda enjoy the fruits of the blood of the heroes of our struggle for independence. 98% are eating from foot to mouth. Everything, would it be in education, hospitals, economy, agriculture, roads and just basic amenities, have totally collapsed. Sana pina mashoko ari kuda panapa pachitaurwa aiwa no opposition voices pamusoro pezviitiko zviri kuitika aiwa zvafadza nyika yose panguva inoi anoratidza kuti this is a ZANU-PF bloodbath and showdown yavanyatso kuratidzwa panguva ino. Ndiri subscribe like on the bell icon. Tienda pahendo panapa yawo honorable waskana mudanyira achiti oppression has increased, arbitrary arrest of political opponents and the closure of the democratic space escalated. Human rights abuses have reached demonic levels, poverty levels, unemployment, a malfunctioning currency, exploitation of the working class, getting slave wages, poverty-stricken students population, and the mass exodus of our people into foreign lands has become the hallmark of our supposedly independence celebrations. Meanwhile, Uganda is, on behalf of the entire population of Zimbabwe, is not yet uhuru. That's why God made the venue of the purported celebrations a seat of water today. God and our ancestors are not happy. People's true independence is coming. Thomas kwanomuda togo panapa aiwana uwaskala chiti aiwa people's true independence iri kuya zvenyu. Yes, mirirai zvenyu vanageza, mirirai zvenyu mavoices akaita sina advocate nelsonchamisa vari kuva vachiadvocate for change vachiti aiwa time is about to come, it is just around the corner, change is imminent. Mashoko ari kubuda panapa aitogwa nevanhu vachiti aiwa regai izviwane ngwarati panguva inoi tichiona aiwa panguva inoi vachizogezeswa. We are waiting to hear from them kuti vachati kudii, and the people they want to see kuti these guys vari kunzi aiwa vakadya mari yakaundisa for these preparations ekugokwe vachaitwa sei. Mbudzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko chipinda comment section medu. Mbudzi mafungiro enyu, so subscribe or like, chip on the bell icon.